Chii chako? Mkomana wangu. Mkomana? Mkomana wangu Prophet. Mkoma. Samanzai maungu yenyu. Namata mashiri mangu. Iti Mwari. Mwari. Nyaya dzangu. Nyaya dzangu. Ngadzi nake. Ngadzi nake. Iti Mwari. Mwari. Vurai. Vurai. Mafiles. Iti vurai mafiles upenyu wangu. Vurai mafiles upenyu wangu. Ndiri kunzwa kuda kutomboka boys rangu. Ari kuti chiko? Anzirika ndigara hangu pasi. Bamnini? Andogara panandi. Ada kudzokera kwanga ari kwete pacheya. Bamnini nditire musha nditi. Mukada kudaroka ngaindikudze zvandoita. Ndichameka sure kuti vari kutora mavideo vokuisai pa Facebook vasina kukuvharai kumeso. Mukadzi wako, ambuya vako, vana vobva vazviona kuti uri kuzviita kumukomana iwe. Akakupa ringi ndiani? Ndiye. Ndibvisiro ringi. Indosara nayo. Munhu wako ane mukadzi uyu. Sorry Prophet. Ndikuregerere. Ari kuronga kutoendeswa ku UK nambuya vake uyu. Sorry Prophet. Wakanyeperwa. Ndai munogara pasi akakunyepera. Are you sure tumurudo ndishike kuko? Ndiri kunzwa kuda kutomoka voice rangu. Kwatoenda? Kwakutoenda ero? Ari kupi msikana? Agara kwa ipapo. Chakutsvagira mumwe.